kuti ndimakurukota pane case yababa yakaiti case number 008 of 2026 yakapinda mudarira headman inowedza ikatotongwa ikatopuwa judgment ine LC4 rakaziya kuno. Saka vari kuti kunoku pamuchataura vakati vanga vakamubhadharisa mari yavo yavaida ikoko. Saka vari kuti mozotitaurira futi ikoko $24 yakasara musaikanganwe changamiri. Kesi yacho iri kuti claim iri kuti Obed uyatsanangure nhau yako kuti sei wakatora nometa pindiwe gore ra 2014 uchiita mukadzi iye ari amai vako mwana wa Mito. Obed, sei wakatora nometa pindiwe gore ra 2014 uchiita mukadzi wako iye ari amai vako mwana wa Mito. Iri kunzi wakaibvuma kwanowedza chitaura kuna Changamire kuti chokwadi ndakaibvuma Changamire muno ndikudi waita basa sekudai inyaya yakatongwa dai chokwadi pamusoro Changamire shwana uyakatongwa inini ndakavana kupokana nezvikonzero mudzimai ndakamurora 2012 ndikatazoramba na 2013 ava aiva ndisaura we baba vavo ndivakaita mbuyangu handina kukamana nometa asi kuti munhu akabatwa akaroora nometa ndibaba vangu ini abatwa nokunzi iwewe wakaita chimina kusei ukaroora mudzimai akambenga akaroorwa nemwana wako ndopakati mwana ndiyakanga akanganisa pane ukama huripo huri kumashure kuna baba mukuru wavo anga akaroora kufamily iyoyo ndobva ndati inini shwa baba mukuru wangu akambinga akaroora kukaramba mshika asi inini baba vangu na baba mukuru vanosiwa na baba mukuru iva teta na kusawirane pakaramba mshika tinovaviga wautaura baba wako akazovatora mukadzi wako vari kwenga avapo ndianonzi Mike Nyauma sofana ndiatori nawo mukadzi wacho kukumbira kuti kunzvimbo kujekeserai makurukota naChangamire zvairi kuitira kuti tibatsirane tabata kwairi. Nyaya iri apa sokutaurwa kwayakaitwa mati kwairi nematokero yakaitwa uye akabvuma pake baba vakabvuma pavo chimina charova vese pakuti ikoko Obed mubayira kuenda iye anenge achiti kuende kana ndazotaura panapa zviri raiti uchiti ndizvo Obed mubayira kuenda mwana kuna Mike Nyauma ari mwana kuna Mike Nyauma ichokwadi Obed mubayira kuenda sokutaura kwari kuita kuti ndakazorora nometa kuti asikana kutora vari kuti nometa kuna Obed andika vanga vari amai kana kuti amai asati atora vari amai andika chakaziitika ndechekuti iye asiyana na nometa iyeyo baba vake anditika vari kuti iwewe wanga wakatora amai vako asari muramu wangu ndiwongo nechimina nekuti wakatora chi muramu wangu saka inini sababa wako ndine right yekutora ndiye akutobika naye nhasi maiki manje baba mushure monge ivo munhu iye ambodanana nemwana nhasi unototora kwatikuita zvechokwadi amumba mamaiki ndichangamire Obed akatora amai vake akatora amai vake hungu Changamire kana dai Obed asatora amai vake Mike akatora nometa chichake Mike akatora mwangu vakasanyanya akasina nyanya Mike arudi Mike ana kuzouya ana kuya ndasika ziya Samuel Stilo akapuwa akasevwa aifanira kunge aripo chimina icho pane hama here kumbakona nini kona nometa izvo ndizvo zvandisiri kuziva manje pana Mike nani na pana Obed ina hama here kona nometa muno amuna iri fem satuniwa munhu anofanwa kupawa fee judgment ukozvi tinoda kuti vanhu vatsanangura ukama kuti ubata chokwadi hazvina kureva kuti mujenya unobata baba wako nokuti ine ndakatobvisa pfuma yakatotambirwa wakatambirwa nababa vacho but kuzungaira hapana kana ukama kuzungaira kuri munhu zvinogona kuitika kuti vaida pfuma mwana anenge arorwa unozunguza ati akakanganisa mukubati uchigana ukama kutanga kuti mhofu
basi lino mwezi mtine sana inyena hizo tu usipeze sote vile ana msatu ndo wale wafara